ndina sisi vangu vakarasika ndofunga ndi 2002 takaenda kutsimi tarichitori vana vadiki saka taenda kutsimi vabereki vavasipo tichododzoka kubva kutsimi kuyakwe saka ivo vakasarasisa musoro wangu vasina nasizaa saka tabva kutsimi vanga vari kumatoti zvekumaigaushenda zvekumarikicho pavakazouya vati sisi vemu vari tangoenda kumvura chi vasara kutsimi saka vakabva vateera kutsime kuyakwe ichobva vasvika kuine chi kusisina munhu kwavangosiya chigubhu kutsime saka vakabva vaenda pasabhu nekungotaurira vanhu vakabva vatanga zvekutsvaga zvokuti vamwe vanofamba vari uko vamwe vanofamba vari uko saka ipapo nyaya yakaita senge yapera zvakatora amina achaziva kuti makore mana ndakabva ndaita zvekutanga kurota sisi vangu iva vari kuti ndinoda kuti undibatsire iwewe zvokuti mamwe mazuva ndatoti ini ndiri mwana handikwanisi kuti ndiite sei ndikubatsire handina zvandodi zvandosiya zvekuti vakazoti zvandichiri kutondera tiri kubva kwapiri vandu kwamunasi vakatiza vatiza pamba vakabva sisi vangu wasati washaya vakatiza pamba vaitiza zvekuti vanotongogara zvesamwe zveshe vaitenderera musoro saka pavangofunga kuti ndambogara saka ipapo vakabuda vaenda pane kwatakatoenda kuti tinovatsvaga takubva iko tichobva taona vakatemwa musoro pakati pemusoro nedemo ari mapusemse votovhunzwa chii chaitika vototaura chii munhu akatema idei saka nyaya yakabva yamboendeswa mumapurisa ndofunga mari idzodzo ndo dzakazototi vanhu vasarambe vachienda futi mberi kumakoti kwaizoendeswa saka uyu ndinoti last year but 1 vaingotoma taifamba zvaingonzi mweya pane mweya uripo mweya wasisako but zvaidira pandi mweya wasisako auiti kuti ugarisike because vari kuti nditsvagei pemakadii ndaidawo kurarama semaitire emunodi amuri kuita imimi but hapana zvinokudira ndo ivo pavanga vabuya kuri vaitoya vakatofa vachiti nditsvage havasi kutaura pavananotsvagwa kuti vashandi vari kuda pavari paroda kuonekwa kwavari kuti zvakamira sei kuti ndiziseuve ndiri ndeidoba nehama dzangu vakanaka asi the bottom line is havasisiko but kuti vakashanya sei hamusuziya kuti wakatorwa nenzuzu here kana kuti but dai akatorwa nenzuzu akati nditsvagei kunzuzu kunotsvagwa munhu saka pane zvakatosara zvichiitika patsime ipapo zvemusi kuziyawo ndva zvaita sei saka takazoenda takamboenda kunobatsirwa zvikanzi iwewe pauri zvinokwanisa kuti mweya unobva kuenda pano umwe but wabva ukabva pano umwe uri kuya futi kudzokera pauri saka pamwe pacho vamwe vanoti chingoita zvekutaurira zvekuti hapana zvendovana unashototi asi mhai zvatauizvimadii kuti titsvage mushonga titsvage uri mushonga tiite sei tingofatizirate ndatoti vanasara idindau maiti sara wanasara
Hatina nepfungwa dzinosvika ikoko vatiripo zvemwakaita izvozvo zvemwakaita zvakanaka munouya tinomubatsira tonga tobatsirana sei tatadza toona kuti tatadzira papi tese tiri munomu kudai tingashaya kuona kuti tobatsirawo mwedu tararamise here ndataura kuti iri harisi dare bai mazwisisa riri mudare asi pano tinoita nyaya dzisiri maproblem akuti kwetiri tanga toite community kudai tinobatsirana umwe wedu oraramawo zvakadini zvakanaka baba nyaya yerutaurwa apa sababa muri kuti kudini inyaya inotorema nekuti Saturday takamutumira mari ari kuharare kuti abatsirwe pano mwangati ndikwanise kutaita saka tati garei inofunga kuti 2 days here akati ini ndakudzoka ndakufungidze dokotore vana vangu andiri mwakudombosha ketiwe uende kotore vana kudombosha kuti hambire wachikanganwa akatayo ndakwenda ndokudiri kusimuka kwake. Right, okay, fine. Tiripo baba, imi baba, mwana wenyu akashaika lini? 2002. Mwakaita sei mwashaya mwana ino? Mwazwa kuti kuna mazinana? Chakaedza. Mwakaedza kudini? Kutsvaka, tikapinda. Mukafamba? Vanoti tinoziya. Makafamba? Takafamba. Zvikanzi uri? Vamwe vakati wakaende kuMozambique, vamwe vakaroorwa, vamwe vakati wakaende kuMhondoro. Uripo? Hapana paruzi wakafa? Vamwe vakati wakafa. Panozobuda moti wakafa. Saka chikwatiteyo Martina. Alright, fine. Tazvizwa. Ivimi mazongoya maapo zvanaka munhu akauya atingachati ndiane nyaya uyu watobatsira kuti imimi munge muripi otherwise nyaya itoripo imimi ngeiyenyu vabereki kuti tione kuti tobatsirana sei kuti zvinhu zvirerukire uyu uri kuafekitwa mwana wenyu nekuti muzivewo futi kuti wasipo uyu mupenyu here kana kuti wakafa kana kuti uri kudei ende wakafa imwemwe wacho kwaizi wakafanira wakafani vamwe vari kuti wakabatwa ngematoto nekuti mwana uyu ukati waiteuka waitorwe jere waiti akabatwa asi vane utomboti wamuuraya wacho waimuuraya unouraya munhu handiti kazhinji unouraya munhu wodotorera foni nenge munhu uri kutendererawo unomuurayiri unotoda kutora kana mabhodhi pati kutosesesesumezvo right, it's okay. Saka uyu akauya akatitaurira imini mauya sababa namai muruda kuti isusu sedare tiite sei isusu zvetakutoda apa takutode kuti dare ritibatsire nei semazire rinoita kuti akadai ngeizvi tinogona kudai techidai apana zvetinoita isusu dare ndimi saka ine ichinzi community court dare ndimi community yacho court inenge imimi auya achichema uyu akati ndirudo kuti tichiudzwa kuti ndikauya toona kuti tobatsirwa sei ndikati chendawo yarabereki muswesande ndopetinoita dare tetinowa mwana vanenge vatodi vauya tozwa nyanyu tozwa kuti tobatsirana sei ndepati pemungatitida imwe nyaya dzendikada kuita sanyaya inge kuda kuti pafambweke mari munayo mari hatina mari munei ngekuti zvakaitika ngezvekuti iye tichitofunga kuti watoende Harare
yakuzobvunese ndinochibaira ukaamazora kusiamaaaino tokaaaaangane saka munei mari hakuna munei chindori yangu alright asi munyara anodaro murude rubatsiro murudo saka ndatichiita repisauchidini isusu hatina masoro vhere tinoita problem yenyu akaiswe pasherufu kudai imwe ndii munoda uchiti tangamirewo ndaitoti papakadai apa muchitibatsirawo kudai kuti tidai toona kuti tobatsira mainly tisi kubatsira imimi bai because imwimi problem iyoyi makagara nayo since 2000 ndiye akazoya nayo nokuti ndiye uri kurwadziwa imwimi mwese mudai muri mwambuya imwe muri kuurirwa nemwana yachi mutotoresa muchimbopenga zvarodazvo mungadai musina kuona zvokuita unoti haatobati yega mhuri yese kana inini wacho mai wati zvinotozva zvinhu zvakatooma unotozvumwa kuti zvinozochiitwa sei nekuti hazvisi kujeka baba unouyawo muri wemureri embundo wenyu wenyu hakuna saka muri kubva mandozvisirawo vamandozvisira mukati ndiri bababa ndakatombona kamwe kekumire patete kumire pato akafaura ari chibhoko munhu chiri chibhoko zvobuzi munhu wakafa mwari munhu wakazopedza chibhoko akati hapana zviitizvo izvozvo zvaakatoita zvekutaura kutotaura kwaaoizvo imwimwi mwazoonawo yamira padho makazopini kubva sababa uri kutoyakwe muri mwana uri kuuya kuna baba imwimwi mwaona mwana wayaona baba moti hazokutaura kutaura kushoma here ikoko vakagura imwimwi maurirwa ndiye maona auya musina chemwakataura naye bhaanya akadika aenda mwakadinisa baba muri kuona mwana wenyu akafa akauya achiuya bemuri unotozvibvunza kairi katatu kuti ndiyero hamuna kumwakaenda kufamba wakuzwa zviro zvisingava handizvo zvinofambirwa here zvinofambirwa makafamba zvikazi mwana wenyu musikana wakauya waidii unoona chinhu chikazi uyu akatosimuka kubva tatomushedza kuti tigadzirise nyaya iyo tichakamutumira mari hamusikusarana nomubvunzo Pazimanona pacho. handi makaona mwana wenyu akamira zororo akafa muchizoti mwana wangu uyu akafa mukationa kuti chetiri kuona chipoko ichi bvunza rizomire rakagwira kuti chipokozvo mwakazodini kubva ipapo sababa aona mwana wavo akafa hamusi kuona kuti uri kutaura hero munhu akafa mukaona akamira mahandi kuda kutaura hera mwakazofamba mukazi urudei mudaura wevhu tiri kuti tiziye pari moko wenyu uri kuuya uyu Ndikati ndikati asi zvinhu zvinowani akambouya zvinhu zvakatoitika kwemuriwo wakauya achiti semunhu wekuziya nomukama anokwanisa kuzongoita ichidaro mumavhizheni uri dziri hope wakabuda imwe mwakaonana mwakamuka live inenge yavhizheni handisi imwe akauya akati haana kutaura chakataura hapana asi yanga ingori vhizheni yekuti waiti waonerei wakaita munhu ari kuda kupa munhu atoda kutobatsirikawo kutobatsirwa at the same time saka samukoma tarisa zvitiko arutete ndoro yangu iwowo semukomana mukuru mumba sisi hamuna since 2002 ana baba zvikwanisiro havana mwese mwakonefesa apa mai kuti urundurira uyu urutoti ndakatombopenga zvirudai aya baba aruti ndakaite kugaguka padhomu hove iwo uri kuti umunhu waiti urupazoti
saka it means kuti mwese munhu uyu uri kumuurira yakungoti chinhu chekuti ikanzanenge sati yabuda yekuziva kuti zvakafamba sei zvakazodini kudi but haisi nyanyawa nedziseta inyaya yakatoenda kana kumapurisa kana kwamambo handitika ikafambirwa kwamambo mwakaenda kwamambo chikokudini yakazodini haina kuburisa anza yamaidai mungati haina kubuda yekuti no zvadai nekuti zvakatekera panapa nyaya irapa musikana ada kuzororaka chokwadi chemuriro asi mweya wake hana kuzorora ndo chokwadi ouya kuhama dzake anhu woye ndizorodzeiwo iwe unoda roti wafa mweya wako utenderera saka what action are you taking ndo pane dambudziko manje harisi dambudziko ndimwe dambudziko inini azopasa kuda hapana dambudziko mamabaita nodai mutori dai kuri kumise kusaki ndinovatarinyora kuti dambudziko ndimwe mutori dambudziko ini ndopindura zvafani mauri rakaita iyanzvadzi yake anditika atotumira mari mushure mezvitiko zvakafanire zvekutaurira kuti no idambudziko remhuri yese harisi dambudziko remunhu muri kunzwisa harafekti aona uyo nawe chete rafekta tese uri mwese pane vasipo isakira but vari kuafektwa we vari kwasonga chichafektani mwese wakashaika ndiyo chitere saka 9 mwese muripo ende mwese muri kukonfema muri 9 kuti iye wakashaika uri kuuya kwemuri mwese tokuti zvemwese mwakagara nini ndakarasika muri 9 murikoti muri 9 imwimwe mukati uyu marikicha $10 uyu warikichawo $5 baba acho mapiringicho pakabudeka mari kakaiteka $50-60 hamudaidzi munhu wemunodaidza here unogone kupatsanure kuti zviro zvone kuti zvakamira sei mumusha kana kuti maundoti peno wakafa chitozozvonota ayo ndofunga kuti iye yawe msikana sizvinokuye ndione kumubatsira ndinotaura kuti anofanira kuti iye mwana uyo ataure abuda ataure ega zvakaitike paari orit tiri ipapo kunokuti tinobatsira anhu anozvibatsira tine mupurisito ari pano nyaya yenyu haina munhu anogona kuisovha kunze kwachimusoro endanganga nanga tinodaidza tine dzetinoziva dzekare dzetodaidza asi ngange tizobhatarisa ende anenge achibhatara ndiani tinokubatsirai kuchati kana muchida imimi kuenda kun'anga yacho tinokupai mupurisano udini kana muchida kuti taidotooyana tese hedu tiri pano n'anga iyoyo ipi pano tibva tazvizwira pamambo chumache zviri kunani asi nganga inenge ichida kuzobhadhara nhasi chaiye tinotogona kuzviita dziripo here mari titobva tatoronga kutomudaidza nhasi titotsva kana pasina mari muri kuti toita sei tione kubatsirana kwacho titi gagaga time dziri kufamba todini ava manje iwo mukomana ava vandanamai ava tautariseiwo otherwise zvibhakera zvese tirodotopombere taitoti arege zvokwasondiremera sekuti ndokwanisa kutadza kuzozvibatanidza semataurire zvekuti zvemari zvacho asi dambudziko rekuti ka tanga tagara tozoona kuti dambudziko rediri rinoti tiise musoro pano semhuri toona kuti tobatsirana sei handitika kuti repfuure sekuti hasi zvinhu zvewainfect zvinhu zvakatoshata kubva kumashure kare tochibatsirana sei apa ngati chimusoro tinogona kuronga chimusoro unodaidzwa but pari kuchidiwa manje mari tinoita sei because tiri kuitika iwo hauna mari reason being kuti handisi kusenza hanizvo ndichashanda ukwanisa kuona mari shoma handitika baba hamusosenda kubatana sister at the same time uyo sister hausenzi mariyo hamusenzi saka mari yako amwe tirikutauraadokwa amwe ari kumasura adokwa ndaona mari ndaona shoma haienderani nezvitiko mari yakaita mari une mari yawakaona iripo shoma ichi
ndisingazozivi matongerwo ino mafambire zvinodozeni bate zvimwe zvinonga hatisi nyaya yatinoda panapa hatisi kuda kusolvhanya anonzani akashai hatisi kuda kusolvha nyaya yasarudzai tinoda kuti tibate sarudzai tozwa sarudzai kuti uripi chichi zvakaitika tokubatsira sei ndokungazozi kune dambudziko but kuti titi tambudzai uri papi chii chakaitika kuori mwana wedu hanzvadzi kwauri ikoko tokubatsira sei kuti mweya wako uzorore handioni zvichida mari yakaende kusvika asi kana pamwe makuda kuzosolvha problem yekuti zvichiperewedza kuti pepepe iye nyamufa ndiye anenge akutaura zvaarudi achichitaura kuti vanhu vakamudini zvokuti pamwe dambudziko iroro rinozosororwa nevanhu vekumusha wakamudini petiri ndepekuti tinoda kuti tironge kudaidza n'anga ouya mari yekuti tidaro iripo here shoma yacho imari tina vanhu ari munoma anogona kutoti ndine dhora hamudi kuziziya bamunendazvo musadoziya ndomunenguva iwimwi mune mari zvinotaura chakamira ari kuti munoda kuchibudisa kuti kari pana kandoke tinako topaona kuti potizvii ari muno honai vanhu dambudziko rapindawo musha mwese ndiani musina urizwa hamusida kubatsira we pamwe mungavani musina asi mwoyo yenyu hamusi kuizwa were mwoyo yenyu kuti dzanadarisida akauya achitochema nditaziendaiwo pachipisa uromba kwanga wakutonyura tikati akuchina kwemuchaenda tikabikira chikafu zvese chichi wakatodya pano zvese wakafuma wakadya kuti mangwana zvikati chendai mwoyo naabereki saka ndingorowo mukutobatsira ndichiti chiuyaisani panonga paino community inimi chiitaiwo zvemunoita zvemuinazvo toona marongero etinoita ekutanga kuti zviripo kuti pasina moti hapana toona futi kuti pasinyarina kudaro toita sei tione kuenda mberi todini asi azvona unosara rwari uchirokumirira zvitima amwese apanaizvozvakaitobaba hatisiri bababa dado kutumira mari yekuti no chiuya kuno iwewe handitika tipatsirane kuonesana toona kuti no chii pada zvoda kudini idambudziko redu tese harisiyandika muri kuona ndati unoziva kuti nyaya inetsandika mamusina mambo mukati alright I understand zvokuti mambo unomuziya here tinozi mambo unochiziya mutape anogadza mambo ndiani ndimuzviti anoti uyuwo haamambo iwowo mudzviti unozoita hake zvokuti anoti mambo unombobvepi kuda mwari good saka mamusina mwari zviro zvenyu zvinoda mwari mamusina mwari tiri vatumwa vamwari mukatingenja inini handina simba reni chashandisa isimba ramwari saka zviro zvenyu mukazviita musina mwari mukati hapana kwemunosvika datswai mwane makore iwawo ese mauya panapo sakatungamidza iye kuuya pano achichema ndimwari akamuendapo pane mutumwa wani wangwanga tono inini nyaya yenyu ndinoitora mupisha unoona takagara muromuka hakuna tinovharwa panapa mukaita mwega munovharwa handirwarwi baini hakuna mwese kunomuti muri fukoni mune nyaya dzemunovhara kavharai muri kuti ukapinda dhoero zvapo haunyeperi mwari wakambobve unoonyepera mwari wakambobve munoma muna nyaya inovharwa muna akapinda munoma achishinga kushinga chaiko zvikaperera zvinopera
tinomubatsira. Handizivi hangu kuti tinopedzeredza kusvika papi, asi kumubatsira seanhu anga vachitema tinomubatsira. Imwe tete panapo mwati takazomuona atemwa atemwa anhu acho akasungwa, anhu acho akasungwa, anhuiwa akasungwa zvakaitisa ngezvekuti asungwa vanhu vakainge akatemwa vanhu kubva yainyaisa mapurisa kuti awane kurapisa wabva yaimapurisa vatonisi kuchipingi. Saka nyaya iyeyo petakaenda kuchipingiri iye munhu wacho akatema haana kuendeka zvatopera pakuti hakufamba kwacho pamvitorezo utoriko izvozvo urimo here mwachikokwena wakatiza asi uyo wacho complained apachina wakamangana akatema handi watofa akasina saka inonetsa bhozi iye ndiye anga akamhangara chi nyaya imimi aberekipo pakuti paine pemwakaregerera mwana wenyu ndo pemwakadini pemwakamuregerera but hatichadi kuti tirambe tichitenderera ikoko mutori nepressure dzakawanda. It's okay fine, iwo wane mari $52, it's okay, yakanaka. Inotibatsira kuti tione wetinoona, unotibatsira kuti tizwe kuti ani Sarudzai ari kupi, Sarudzai wacho otaura kuti ndiri kuno ndakauya zvakati zvakati zvakati, ndibatsirewo kuti ndidai wakandiitise izvi ndinhingi wemusha wekwanhingi at least zvikanga zvakudaro taane pekufamba mastage dzekuziva kuti takuenda kusvikira tati tasvika. It's okay fine. Clinic nyaya waizwere Jeso makanaka Sprite Gabrona Aroni Morapi Muchengeti Mududziri Hebinita kudenga kwakanaka Mesaya katatu kasingaperi. Jeso makanaka munani Aroni munhu arapa munoshamisa Hirisha kudenga kwakanaka kudenga kunengoni Rai vana vacheche pasipenyi kaina muraire hondo pakati pevapenyu tinongokumbira imeme ndimi musimbisi simbare vatumwa Jesu zvakanaka bora iti mambo wangu kudenga kwaita masoko pakati pemusha kudenga kwaita mashoko baba imhuri dzenyu ere mai imhuri dzenyu ere Jesu makanaka baba mhuri dzachema zvakanyanya pakati pekurarama mhuri dzachema baba misodzi isingaperi mhuri yachema yakanongedza pahuma penyu baba zvikazi tarisai baba tashupika mhuri dzachema kudaroko baba matadza kuita ubahoyi chaiho baba wekutora matambudziko mubereka kudai anditika ngekuti hazvisi padini pamuri mbosa vangu Jesu Sprite Gabrona Aroni Hebia Mwari baba munoshamisa nda kuti angotara nevana venyu baba vanasika atite masoko sinonga zvakanya nditaure nemi kudenga kwachema zvikazi tarisai vana paita hondo yasimuka nekubata pakati penyu handifambi ndega endifunda kutenda ndakuenda handimiri saka mwanomire kufunga ka ndotati ndatenda simuka zvemuendini andika mukatire ngwando mutari kuti ndatenda simuka zvemudini muendini ndakufamba anzokumashura andika ndofamba unofamba kuenda amiri zvimamirire mupira andika kana mukude zvekufunga simuka yemudini muende andika kana zvimafamba musazi simuka yemudini muende andika Jesu Sprite Aroni Hebia ndatenda hangu tenzi kudenga kuone ngoni ndati kudenga kwachema pakati penyu mwachema zvakanya pakati pemusha wekwenyu mwachema zvakanya pakati perudzi rwekwenyu yaita hondo yasimuka zvine ukasha asi charamba chandinetsa mwedzoka kune mukuru imwe chimuchemera baba haatari sarudzikitsira pasi kandi kuti haatasi kuti baba hazvibatikire mazwa kwete kuti ibofu anoona asi hazvidini hazvibatikire Jesu Sprite Aroni kana mutape ndikufamba nditsana kudzase mota haiwa ndigari pashi Jesu makanaka
muri muchengeti muri mudzi uyai tenzi weNazareta Aroni Gabrona murape muchengeti mudzi Harry Sprite baba ma baba alright muri yenyewe happy ama yaosha aosha izi toshi akunda amurora murora uyu mukunda wenye mimi mukunda kuchini mwana wa mstama ndio kuti mkunda madha mwana wenyu uyu mwana wenyu uyu ndiani uyu handadzi yenyu Jesu mwana wa mbuya aya ndizve mwana wa mai aya Jesu makanaka mweya mutsvene wedenga Gabrona Aroni happy estate muri mwana wakanaka happy mai imwimwe na mai awo chimbogara ino ndombofamba nerudziro kwa rudziro kwa ndokambisidza ramba ndobudisa ana anhu pakati atorwa mbogara para ana mai ngare para jirangu papa Jesu makanaka Aroni happy estate Jesu muri mwana wakanaka mununuri tenzi zvakanaka tenzi muchengeti Gabrona kudenga kwakanaka baba tiite masoko pamusoro pesimhandara renyu tiite masoko pamusoro pemwana kudenga kwachema baba zvikazi tarisai tredika baba chokutanga tibatire pachifa kwenyu katatu andika ngadzaka baba swafuti bata pachifa che ndatenda hangu baba hashadzipedza zviro andika hashadzidini aji yake andika dzinotoparadza zvakadini pamwe yekuti tori mapweti yake mudhini wemhatso mukaende koodhisa hashatodini madzadini yatofandika Jesu makanaka mononori muchengeti mududziri zvakanaka Aroni kudenga kwaita masoko andika zvikazi tarisai baba vangu mapukaira makuza indiri mundau ndobvekai cheche mapukaira baba pamusoro pemhuri mwapukaira pamusoro pemhuri baba chiedza hakuna andika ndikuchedza kuti asisi kupera andika Jesu makanaka Sprite kusvika baba mazosvika pakuzvipira kuti regai nende kwa mambo andika nemukuru wangu andika Jesu titende kugadziswa ndikangubandika kugadziswa kwandika yes andika Jesu makanaka Sprite Aroni state muchene wekudenga aya ndimai wenyu Jesu Sprite gogo uye murora wenyu Aroni mweya muchene wekudenga mai kudenga kwaita mubvunzo pamusoro pemhuri dzenyu maso kuti mai murora wenyu unotaura matambudziko andika mwato mwake kwemuri mai yacho pamwe mamwe unotaura hake yamwaataura anditika ndatenda hangu Jesu Sprite Aroni state Gabrona muri muchengeti happy nita kudenga pakanaka baba kudenga kwachema zvakanyanya muzobangu baba muri kurwadza pamwe penyu zvakanyanyisa muri kuchema baba buridza nekunongedzwa kupumiwa baba muri kupumiwa roi baba mupumiwa roi katatu happy Sprite Jumanda state kudenga kote baba charamba chandinetsa bazwa mwana wenyu uyu baba makatadze kugara naye pasi andika kuti muronge musamwapinde mukati mwedare mwazo bangu Jesu mwana waiuya echichema pamusoro pemhuri yake baba kuti zviro hazvina kudini baba vana vari kurwara baba muzo bangu asi mefite zvingano zvimachini zvomakupa wazova happy Sprite Aroni state Gabrona mweya muchene wele Aroni tinokudana itenzi Gabrona baba mweya uyu hauna kutanga zuro kana kuti zona mukati memhatso yenyu aiwa ndokaibonetsa vangu tanhazi yedu ta zviro zviri kuitika mazwa makatombozama kuda kutitsikidza zviro zviri kuitika mhatso mwenyu mazwa unogedza kushanda muri mwega asi achina kudini achina kupera andika nekuti zvaicheme chini zvaichema vakuru andika vakuru venyu kusanasa kubanani namai andika Jesu Sprite asi ndamunoiziya nda
Jeso makanaka Sprite. Arone state. Netsayani mkuru wenyu uno andika. Usikabati kwa andika. Masaba. Bati makungombe asikaperi ini. Omatu nomu maswa. Jeso Sprite. Arone muri maro kanaka. Baba regani dzoka zvangu pamwendi brenda yangu yatopera maswa. Jeso makanaka Sprite. Baba shandisai zvinhu zvoubaba mukati memusha wekwenyu. Musaba. Nekuti uroyi hauzo peri kunongedzwa maswa imi mungati pasi pewewe chirozuro yanchiziya anditika muti uri andikuziva baba muri kuti uro yandikuziye here mubvunzo zvinenge zvakutoitika iwo nongochiti handizvizivi but kuchema kunenge kuchiitwa mani Sokuti unodai. Happy Sprite Arone State. Ndiye baba mwana watanga ukunongedzai mukati memusha wekwenyu baba. Jeso Sprite. Baba kubva kumashure pamainongedzwa uyo sata kunongedzai mwana uyu baba. Mwaimbo zvitsvaga zvizvikuitike pendiri. Head state. Shakanaka. Baba ndikadzoka kumashure mukati memusha wekwenyu. Tsanangudzo nhaurwa yakambosimuka futi yakadai andisvika. Musha mwenyu baba mungasvika pakuungana semhuri yekwenyu. Maungano baba mukapinda munozi chiremba kana kuti n'anga. N'anga yapinda mukati memusha wekwenyu baba. Yakavhereka bata zvakabatwa mukati memusha wekwenyu. Tiite seri. Jeso shakanaka Sprite. Happy. Shakanaka. Zvede kuita kutonhodzwa baba kutonhodza kuti musha wemiri zvakadini? Shakanaka. Arone. Asi baba wokudenga vari kuchema vachiti baba. Ndinokumbira zvakanya mukati memusha wekwenyu. Unongeredzwa utekwedo huri mukati memusha wekwenyu baba. Rasai kure vana vachengeteke zvakanaka. Heri Sprite. Happy State. Ndatenda hango chenzi. Shakanaka Sprite. Ndodzoka pakati pemusha wekwenyu baba. Muende kushache baba mo. Munoitezve ndinomboti ende. Ndechizorora ndechienda. Mwechimboenda mwezora mwechienda andisika. Jeso makanaka Sprite. Arone State Gabrona. Baba achiri kunetsa mukati merudzi rwekwenyu. Muri kuzwa? Kwete vana venyu. Ndiri kumbabudisa ndika. Nyangwe vekwenyu vacho vemunoti ndiwo vekwenyu vacho andika. Kwete enyama kabala. Andokutaiwa baba. Mazwa. Amen. Mutya zvakanyanya. Baba sei muchityisa. Muita pacha vakabata makomoni. Baba ure munyu wakabva paruhu. Sei baba muchityisa zvakanyanya zvekuti handadze kumunongedza mwana uyu nechiwindi. Ndani kuti unopota echibhema ndozvope chini. Kushinga. Happy Sprite. Arone State. Jumanda Gabrona. Mweya muchene wedenga. Rumbidzwai namatwai. Tingapotekwa nezuva baba. Ndinongokumbira mweya muchene wekudenga. Utiite zvakanaka pamusoro pevana. Andika kusunungwa dambudziko riripo. Hachopera baba. Ndizvoka. Kuti mwana adini? Mwana apora ndika baba. Jeso. Happy. Uri ndochikoro mwana sa. Uri fomani. Jeso tara kono sa. Alright. Jeso makanaka Sprite. Baba mwana iwane nguwa. Happy. Head State Gabrona. Aikoro ayo. Baba em. Ndopfuza bai mwana. Jeso mai. Jeso Sprite. Pamakapedzisira kufamba nemwana baba zvakazini. Tatishandisa zviro zvakapera kare. Zvakaziva baba. Andichazipa mama wacho ndo vakanga vari. Ndaemore munakabepota mengo. Ndisipo kwacho. Madzimai. Pamakapedza kufambidzana nemwana wezvo zvashupa. Zvakaziva madzimai. Baba mai vakati wasakati mai masoko emuroro anomutaurira mura mai zvikuda kwati muroro unofisha. Tatenda hangu mai. Zvakanaka shoma zvakanaka maso. Ngokuti muzozi ndimwe makatanga nesoko. Jeso makanaka Sprite. Arone State Jeso wokudenga. Muri murapi. Gabrona. Dada baba ne. Hereja Sprite. Muna vana vangati? Happy State Gabrona. Ni mwana wei namba? Ndiye mtanga. Ni dangoreni. Jeso State. Hereja baba makanaka. Hereja mwana. Sprite State. Jumanda Gabrona. Baba kudenga kuita mvunzo. Amen. Ndinga kubvunza kwemuri. Amen.
baba kudenga kwaita mubvunzo andileka ndizvozvo hebe yaspai Jesu mhepo ikasimuka iri kutaura zvaikaitwa nababa yenyu munodii tomboti baba yenyu mhepo inosimuka ichaanongedza makadai munodii chitotesere kuti uti zvigadzire anditika zvone mvura ndatenda hangu asi ndikuoneka makadini makadzara baba makadini makadzara anditika Jesu mune hasha ndozvakudzara kwende kudini pakutaura bandi Jesu baba dzikise hana yenyu andika ndati hasha yake muende kujeri mukasiya zvimanje dini eshupika anditi Jesu makanaka Sprite Gabrona Aaron muri mwari wakanaka Aaron wekudenga steta baba kudai zvaizomboitika maswa kudai baba maibvuma mukati meimusha wekwenyu maichaga muhonozi munhu unokubatsira kumubvisa zvemukati wemusha kwanyandika maswa mapasa ndizvo shambe zvakadini zvakanaka maswa Jesu ndikoti vana vadini apore masoba Jesu amwenyu achambori pini amweni enyu baba kwete vana venyu vambori pamwe wenyu Mabafa. akoma enyu Mabafa. anina enyu Ariyo. hanzvadzi dzenyu Ziriyo. Jesu makanaka asi mangosvipire kutora mhuri yenyu iyi kuti ngatiende naye kudare kwandadaidzwa chete chete pasina umweni wenyu baba Tiritenga. muri mwega Tiritenga kwatiro. kunoku komuri kumashikoro kumuri mwega Jesu makanaka murwiri wekudenga Sprite munono returns zvakanaka mweya mutsvene wedenga Jesu zvakanaka ndira chimbo kuna muzukuru wesekuru kandai Jesu dzosera kumwana ivo dzosera foto Jesu makanaka chitikandirawo Elisha ndatenda hangu tenzi Sprite ndatenda hangu baba munobvunza ere mama ya ndichino bvunza baba wangu yazo bari muzira ndipo baba magara kuda muzukuru yanditi tosika pachirema Jesu Sprite ngati tinene au ndo akayobobeka mambo mama ayakaya ndo akayobobeka ndiri kuende pari ndiubvunze pamubvunzo panyaya mwana uyo ndetawa naye kuhanisa aiwa musikana wangu asati pari bai uyu ndikutangana uyu mazwa zvinoti kwairega wadiki waikwa ndini kwendiri ndiwana wadiki acho Jesu Sprite mirai baba imbonondetsore mwana wenyu Jesu makarorwa madzimai alright mapa kanyi penyu shona dzinomonetsa hostel Jesu makanaka murwiri muchengeti mududziri Elisha rumbiswa ina matwari zvakanaka baba mwana wenyu uyu musikana makamupenya andika asi zvamubata murume maswa mwinyi murume Jesu munoshamisa hebeni takudenga zvakanaka misaya baba regai kutsvaga mabvuri pasina mabvuri kusa madzimai hebeni takudenga kwakanaka chandinetsa pakati pemwana asikana wenyu ndinokumbirisa nemwoyo waMwari maswa ungabombera kwamambo echichema yekuti mwatsi wangu anoga zvakanaka nevabereki ndizvera mwana asikana muri kuchema zvakanya pamusoro pamai nababa ndizvo aiwa mira aiwa kudi Jesu makanaka Sprite Aaron Steta Gabrona muri mwari wakanaka tenzi weNazareta Sprite Aaron mambo wangu naurwa iri pane mwana asikana ii naurwa yemudzimu masoba naurwa iri pane mwana naurwa yechi mudzimu nose Jesu Sprite Aaron Steta Gabrona zvakanaka tenzi wemasimba ose Hebenita Aaron Jerusalem ndatenda papa ndio mvunzo kubva kumuri Mvunza? Ndamira mvunzo kubva kumuri Alright. Inini wangu mvunzo ndokuti matipamba panoda kudini kugadzirwa ndiri aiwa ndiwo uku ndikupa zvenyu munozopedzisira ndizvozve ndiye kufarisa zvibabaiti ndiri pane mwana wendu kana kuti mune mubvunze pane zvandataura
iye chinozomba mubvunzo mwana kuti mubvunzo ere pane zvandakubvana pane zvakutaurira. Andina mubvunzo. Ndine mubvunzo pakuti shuwa tikuzotonzwa asi zvai vaimbozvitaurwa kuti unoti mwana wedu fesibone yedu yakanasi tisizobvunzo yacho yaitwa ndikunotenda mwana iye ndimukoma wake sisake ndikuti mukoma Jeso Sprite Gabrona Aaron mukoma wake waiye mukati mhope dzake echitaudzana naye asi ane masoko aitsanengura kubve kumufi iwe ndauni ndizve Jeso pamusoro pewabereka happy angoti Jeso kuti ndibatsirwe ndioneke pendakarara wakafirepi wakangoita zvekurasika Jeso steta Gabrona nanhasi masoko ake ataurika musai mamaita ndiyo nhaurwa yemudzimu yandiri kutaura andika mudzimu ndio chakafarira paita nhaurwa yemudzimu yekutonga paari murikuzwa nhaurwa iyi mudzimu uno kuti ubudiswe mweya wayo wemunhu wakafa pane ushu andika ochisimuka ari nyama yake ushu mwana uyo sa kuende kune maramwanda akati makodo emunhu uyu mazwa ere muone paakazorora ari murikuzwa ere nekuti mweya wake uri kutendera mukati memusha baba muri kuone pandakaenda mai muri kuzwa kuti akanditora muri kuzwa zvongogara zvakadini zvakandosungirwa zvisikafambi paswa bangu Jeso Sprite nekuti kana zvamubata mwana mutatsotsi vanoita unenge mwarasike chini pfungwa Jeso munoshamisa Sprite asi mwana iwe pawakatangise kurota munhu wakafa hama yako nzvimbo haina kukutaurira nzvimbo haana but zvaindonge senge zvakaita zvimagwangu munhu wakaita zvekuenda kozvisunga maswa munhu haana kofa nekudini nekuchekwa munhu wakaenda nehasha kwako parari mukati mesango maswa bangu Jeso state Hebelit Gabrona munomubvunzira mambo wangu Harry Tenzi Jeso munomubvunzira mambo ndaunotokura Jeso ndatenda hangu Sprite Aroni mweya muchene wedenga Jeso baba batsiridzai mwana andika batsiridzai mwana zviripo zvino kutaurika zvidini zvitaure mazwa Jeso nekuti imimi baba mwana wakabvira echirota andika echizvibhuya asasai kudini kuitika mazwa mweya muchene unonga wokuzochema nyangwe mweya womunhu wakafa unonga kuchema babangu sei kana pasina chemunoziya chinoitika mukati mwedzimwe chakashata chemapano sei musikada kuona kwendini ndatenda hangu mambo ndagura pasina chimwe babangu Jeso asi babaka mukafita nemwazvoka manje mausvikira vane marangwanda ake Ndo zvitaitsvaka izvozvo kumbe kumbori asi timu chikubwa we mambo